Sinokushingamidza kuti akachangamire mazuva nhasi 23 Gumiguru 2022. Chimbo changu kuti vazhinji tinoziva mitemo inofanira kuteedzwa tiri mukati medare. Tinokoshesa zvizhinji chivanhu chedu zvinokudza kuti ana baba tinobvisa ngowana tipute tiri mukati medare. Kutaura kwedu tinotaura chinge takuwangana taura mudare rinoramambo madziva ndichataura chokwadi panyaya ndauya nayo. Mwari ngavandikomborere. Garai pasi maombera. Simuka mavhusiri. Chateedzera zvandichataura mudare rinoramambo madziva simudza rudzi dare rinoramambo madziva chataura chokwadi panyaya ndauya nayo. Mwari ngavandikomborere. Omberai zvenyu gara pasi. Pomusoro wenyaya munyori uya kudai wakatengeserwa munda wangu uya kutsanangure pamberi pamwangu ndinoda kuti ubve pamunda wangu. Amai ndo makwiriro amakaita. Tinokumbirawo kuti mupande nyaya yedare rigone kunyatsonzwa rigone kukubatsirai. Mamiriro yakaita baba vakatengeserwa munda wababa vangu. Takaenda kwaSabhuku Chabuta ndakanovapira navo kuti ndomamiriro yakaita. Ndakaenda kwaSabhuku Mutsaniko ndakanovapira navo izvi. Itai Sabhuku wangu kugara zvavo ikoko. Ava ivava vakugara zvavo. Fambai? Ndakanovapira navo yekutengeswa kwakaita munda. Saka ndavanovapira kudaro vakatengeswa namonina novamuningi wababa. Tagara. Wakatengeswa nani munda? Nemuningi wababa. Anozana? Chiri ava makuritsa panza. Taurai zita ravo rakakwana munyora James Nakidzo. Enderemberi. Tadaro vatagara. Vunga takaenda kumunda. Chida unonotema huni. Vakandibatira demo. Vunga tagara udasvika kurikura nawo iye tikati unofunga pa zvavakumbira rege kuti vana vangu ndakatadza zvaita sei zvapera. Vatagara. Svondo rapera. Baba ava vachienda kwamusere kupa kune zvanga zviripo. Ndipo vakandifonera zvikanzi umboziva here kuti kumunda kwaiswa zvidhina. Tikati ndina zvandiri kuziva nzwa. Zvikanzi kwaiswa zvidhina. Ndipo ndikafona kuna baba. Ndikavati pona uya takataura kuti pamatengeserwa hapasi kuzovakiwa. Mazvifambisa sei ndaona pane zvidhina. Vakapindura kuti imi mende mopedzerana naka kutengesera. Ndikati aiwa ini ane chidhina chiri pagiraundi ndomunhu wandikuda. Bvisai zvidhina zvenyu baba apa havako nechikonzo chokuti munda waMisheki Chabuta. Misheki Chabuta ndivo baba venyu? Mafusiri? Zvagarwa nava vazhinji. Uri kuti kudina? Kokana tinzo? Maitikiro akaita nhaude kuti ndofunga pambobvunzo kuti ivo vauya sei muno uri mumasvingo. Ini ndakauya muno kuchishandawo ndikazowana muno madzimai angu ari ava vari pasera vari kupakana nebizi vanobva pamatope. Ndomagariro andazoita muno. Magariro andakaita muno ndakaitawo stendi yavo kuaa cornerstone. Ndikazoita stendi yechitu iri kuchindunduma iri yeshopu kuchindunduma secondary. Saka zvadaro
inini ndakasangana nasekuru avo. Sekuru avo kama vachakamira vakadai kuti madzimai anga vane hanzvadzi yavo inonzi saka hanzvadzi yavo vanosangana kuna baba vakasiyana kunanamai asina chakaipemboende nehepa saka vadaro ini pakutaura kwandakaita nasekuru takashandidzana navo mumabasa vachishanda panonzi papakiriji ndopadakasangana Chabvuta ivo vanzi vakanditengesera munda wacho. Chabvuta upi? Taurai nekuti James Chabvuta. James Chabvuta. Makamboshanda naye. Takashanda papakiriji ese. Saka ndokunzwa vachitaura kuti ini ndine land yekuti ndinokwanisa kuti vandoitawo maproject ekuchengetawo huku vanoda kurimawo kana kukaisa bhoro mvura iri padhuze. Mushure mekunge tasungamidzana ukama ndopakati inini unotambanuka kuti anoda kuita izvozvi anouya. Saka pamusoro pazvo ndava kushanda nevana vavo vakomana. Basa kwandinoshande ndashanda nevana vakomana navo pandazonotaura navo nauyo vakazoti iwe muzukuru neukama kutengesera zviti uri muzukuru chiri kuita ndechekuti inini ndinongokupa bindu kwekuti ugare uite project yako sekuti maproject achatibatsira nevanhu ndikati zvinoda sekuru vadaro vakandipa ndima iyoyo 2019 kana ndisingakanganisa ndomazuva etikatsauna ekutsikwa andataura ripagora maiguru wangu wepagora nevana vavo 3 tsauna ikaitika maiguruyo ndopandakazosangana neavo ichisangana navo ivo vakangoerekana vangouya kwandira vanongobvira kwaya kumba vakangosangana neni panhama ivo ndokuti ndikuziva kuti makatengeserwa munda ndikati inini munda wekupi ndikanzi ndimi here mune munda uri apo muri mushizha chibage chakudyiwa kana singakanganisi pakaitika izvo inini ndatorima chibage chakudyiwa ndikati munda uri apo zveshuwa ndini ndiri kuwiri kana imi mune nyaya inoti munda ndewenyu munetendero yekuti muye titaure ina ndimboramba imi mukataurirana neakatipa munda mukanzwisisana kana makukurira ati munda hausi wake ndewenyu inini ndinongobvumira zvese saka ava vanokuita sekudaro 2019 iyo ndakarima chibage ndikakohwa kozoti 2021 ndakarima futi munda ndakatanga kutema ndikarima munda 2019 ndikakohwa gore riri ndakarima futi gore rapera iro ndikarima ndikakohwa saka pechitupa vakazotaura neni ndopavazofona ipapo vachitaura kuti ndakazoti makaisa zvidhina mire kuvaka ndikati honai kai mimi nyaya irikuramba ichingobvunza tamba muri kuita sekuti mamusi kuimba kuti munda ndewenyu ini ndiri kuti huyai titaure kumasabhuku kana naye James Chabvuta wacho ari apa tichitaura nhau iyo ini ndinozvibvuma ini kumukurira kwake panhau iyoyo ini ndotambira zvese ivo havana kuuya saka vadaro imi muri kutemba kuti James Chabvuta indimba haikurirwe kuti ndanga pakutaura kwenyu muri kuti imimi Chabvuta akauya apa imimi mukamukurira ndina chandinokokana ndomataura iyi pamwe ndiri kutadza kunzwa ndikuti inini Chabvuta akadyiwa nenyaya vatongana naamai avo sekuti Chabvuta ndiye anoziva muganhu wemunda nemamiro akaita munda wako maita zvakanaka imimi pamuri kugara pakareba sei kubva pamba paJames Chabvuta pangaite distance yakaita sei paChabvuta paJames nepamuri kuvaka pakareba zvakaita sei tingangoti almost 100 meters apart, 50 meters, almost 80 meters. 80 meters. Kubva pamba paChabvuta. Ndikutaura kubva pamba chaipoipo. Pamba chaipo. Kuenda pamuri kuvaka. Ndizvo. Zvinotaura kuti mimi mukatotarisa munotoona kuti munda uyu ndewaChabvuta hapana mademarcations anogona kutaura kuti aiwa munda uyu hauswa James. Izvozvo ndinozvidaira kuti amai ava vachitaura manzoza ndikutaura ndiri kubvunza kuti distance iri kubva pana Chabvuta kuenda pamuri kuvaka mati 80 meters hatisati tapinda munyaya yenyu tabva ipapa ini ndiri kubvunza kuti muchitarisa imimi makatarisa zvenyu zvinotaura kuti panogara Chabvuta kunosvika auku kwamuri kutaura munda wake wese ndizvozvo ndozvazvinotaura ipapa ndizvozvo saka imimi muri kuti muri mumunda waChabvuta ndizvozvo ko iye ari kurima pai zvamuri pamunda wake mari ndati iye ari kurima pai zvamuri pamunda wake imi handii muri munda wake iye ari kurima pai ane kumwe kwaanorima munda wacho wakatokura muri kutaura chokwadi chokwadi imi manzwa vataura vari kuti ndiri musitendi yaJames Chabvuta
James wacho paari kutogara zuva ranhasi munda wababa vangu akatosiya wababa vake achinhanhira wababa vangu uri kumadokero pane rodhi inobva kwachikwenengere ichiburuka kudai ndomugana panotori nerodhi inoganhura chii inotogamura munda iwo kuti wajames ukuku wababa wake wababa vangu uri kumadokero uyo ari pamashure penchishenyi iya zvadziya iwe unogara kuku uri kubhindura kunyaya yemunda wakamboinzwa here saka James ndiano vari munda wani wenyu here wababa vako here kana kuti wanza zvavari kutaura saka uri kuti chii manje nokuti vauya pamberi pamambo kati vari munda wababa vangu ndibamnini vari munda mani saka uri kuti chii kana iwo vepachagutta vacho vakafunga amai vacho vanogona kutaurawo nhoroondo mararamiro vachizivawo paminda yavo vakataura rega ndikubatsire zvazvakaita ndezvekuti paunouya kudare mukaya makagadzira zvinhu zvenyu kuti tikabva apa tichazodai sinoyatozvita nepamwe ende hatiteedzere zvamuri kuda from our understanding kana tichitaura nyaya yekommunal land iwo izvozvo zvauri kuita zvese uri kuitira vana vako handiti ndizvo uri kuitira munina wako here uri kuitira ani saka iwe ukafa anosara ari apa ndiani wauti next of kin hati mukadzi wako kana mukadzi wako asisipo ndiani anosara ari apa ko kana munina wako akuuya kunoinvheta panochenapo ndafara kunzwa kuti hamuna kutengeserana wakangoongora uchida kuti lenda itengeswe saka iwewe wakuwa nzvimbo inochabvuta free sabhuku vari kuziva tiyewakuwa nzvimbo inochabvuta sabhuku havana kunge vauzongwaini ina handina kuzviitira hwanya semunhu anga asina kubhadhara mari sekuti wakada kana wazobudirira kuvaka tinozoenda pasabhuku tichinotaura nyaya iyi sekuti hauna kubhadhara mari ndakupa handina mari yakandabviseka ivo vakati ndichasvitsa nhau kuna sabhuku saka chinotanga kuvaka here kana kuti kusvika kuna sabhuku ipapo handina kupaziva inini sekutaura kwandaitawo newe semunhu aiwa mira usanyepere kuita udofo iwe wataura kuti une stendi kukona store ukati une stendi kuchinunduma chaunotanga kuita chii kuenda kunovaka chawakatanga kuita chii kunovaka stendi yako nekuona maauthorities ari munzvimbo chii chawakatanga kuita stendi yepakona store wakangotanga kuvaka here usati wanoona maauthorities unotanga kutaura asi kana usingazivi shamwari procedure haichinje ngatifambei zvinhu zvakanaka panenge pakakotseka unotaura kuti pakakotseka tokuudza ipapo iwe kumasviko kwaunobva kune masabu unoziva kuti everyone vari munhu wese vanogara muzeva vari murejesta so saka iwe kwaungovaka uri kuti uchazogara mari ini ndangochevera muromo wasekuru kuti kana wavaka wakuda kugara pamusikuru tichaenda tese kwasabhuku kunyoresa ukadai makatoonana nasabhuku tanga nekutanga kuti sabhuku utendere handiri ende unoziva chii majiri amaita maita muri vanhu vangani muri 2 wapanzisisa but kana tichitaura nyaya yeland hapana patinoita majiri tiri vanhu vangani nekuti land yacho yauri kuitira majiri acho pauri kuti munhu avaka hapasi pako ndepamambo enda unozvitsvaga izvozvo communal land ndeyachief is the custodian wanzaza ndiri kutaura saka chief akabva ati ndine munhu wandinoisa paground anonzi sabhuku ndiro ziso rangu saka sabhuku ndiye anoona on behalf of the chief obva apa ripoti kuna chief but right now muri kuvaka dai makaenda kuna sabhuku aibva akuudza kuti aiwe uyu paakuda kukupa apa kapo pane nhau munda ndowamisheki chabvuta uri kuona pane nyaya
chitiripa masitopiwa ino ndozoba masitopiwa chiri zvidhini makanzi aimbomira ivano ndozoba ini mindo mavakandosika chakamira sei ipapo kupadai chinadomvarosi imba yakatotora vanhu vachivaka nawe iwe chicha zokupa kuda kuvaka nhasi as from 2019 wangosiri kuvaka ava nhasi unopa vazotanga kubvunza wakuti wakuda kuisa mupeni ipapo inini ndakatandira nemari yekuvaka ndozvaitika pesa saka gore rei pandakabatanidzawo mesi dzangu dzikandiitirawo ndakuda kuitawo zvandandakuda kuitawo ezvitiya ndobva ndakati sekuru zvinhu zvangu zvadi ndakuvaka saka ndinozvikwanisa here kuti ndivake sekuru wakati musikuru unodi unokwanisa kuvaka wakadzimira shamani ndafarwa zvakuti uri munyoro andizvo ndotaura zvandanzwa kuti ndikaziva chokwadi kuti panhamba ndepangana ndiri kuita sei kubva zvangu zvomatauraaitanzi endafarira futi pakutanga wati danga ndakangouya kunongorima wochete andamataura zvacho izve paka zvaakutozoita zvidhibhulo pashuga izvezvi anditi saka chiri kudiwa kuestablisha chokwadi kuti apo panhu pawava kuvaka apa ndepana handizvozvo kana waziva chokwadi tawana kufamba handizvozvo waita zvakanaka zvino unoziva here kuti munhu anonditarisira lendo ndiani handitika right asi handingotora zvinhu pana sabhuku chete wanzozotuta varipo amo vanhu vakararamawo panguva yemishikani chapfuta handizozonduta vanotoziva kuti apa ndepamishekani chabvuta handozvibata nyaya yakuitika mazuva ano ndeyekuti vanhu vaninginava memo mweya vatipinda they are not possessed nekuda mari havatarise mwere dzasiyiwa nemufi wandinzwisisa iye anditoti afa zvarova andobata asi tinoziva kuti rufu murawo handizvozvo izvo zvatiri kutaura kaizvo mapondo amisheki ari kutenazvo kana ari yemuridzi wepapi panzvimbo ari kuti saka nhaka yangu chokwadi yobva yaendeswa nemuninginao pamwe andatobvisa futi madziwa watibadziva tikutaura nekuti muningi ari kuda chii ari kuda kumwa wandinzwisisa handina kuti makabhadhirana mari sekutaura kwakuita asi pane mafavors mamwe ari kuwana kubva kunani wasvibata ari kupa kuti aramba achiti no iwe ramba wakamira papi uri papi wandinzwisisa dada iri munhu wekuti ukaziva chokwadi tinowana kufamba handiti tidaidzire isapo tiinzwe kuti apa pari kuvakwa ndepanapa ndiani bhiraiti kuona nzvimbo ipi iwo maita basa kadii kumusha aiwa kutsveni handitika tsveni muri vakasimbo vamwe aiwa vamwe vachiri ndandisa ati nzovu simukai ndichakukumbira musimudze ruzhi ndichateerawo zvandichataura mudare rino ramambo madziva ndichateerawo zvavatara mudare ramamadziva mudare rino ramambo madziva mudare rino ramambo madziva ndichataura chokwadi ndichataura chokwadi mwari ngavandikomborei mwari ngavandikomborei garai pasi mombe sabhuku vana munovazivera kutangira ava ndivaziva munovaziva ndiani uyu mwana womunina wangu misheki misheki chabvuta uyu ari paseru uyu kungofanira kuti akaona akakudhara asi ndikatarisa furuma akaita se kufanana ko uyu uyu ari kumapeto yakapfeka chinenge chitsvuku handivazive amuvazive alright sabhuku
Sabu kuti mupfumise udare kuri kunzi kune zviri kuitika kwenyu handiti ndizvo ava vana vaine chichemwa hanzi munda medu pane ari kuvaka ndizvozvo here ya ndizvo changamiri kuti pane ari kuvaka munda ndakatosvika ndadaidzwa kudaona imba yatopera yatoda kutoya tosara kurufa munhu iye munomuziva here ari kuvaka ari kuvaka muzivi munda uyu uri kuvakwa ndewanu uyu muri kuvakirwa ndemani inini ndisviko ndizoni kuvakiwa ndakatodaidzwa nomupurisanga auya pano pari kuvakwa ndatida kubvunza kuti ndiani muri wepanhu pari kuvakiwa sekuziva kwenyu sasabhuku pakuziva kwatinoita tichigara kuti ndiani muridzi wavo munda uyu waimburimwa namisheki ari murume wavo ndowavaniki wabamdiki achabva pano right muridzi wemunda wakapedzisa kuziva ndimisheki handiti misheki ndiye muridzi wemunda pakuvaka zvekuti pamukatoona chivakwa makafungwa pamoti uyu mwana wamusingazive mukomana uyu ndiye ari kuvaka handiti panhaka yani baba yemurume wake yababa wake iwo mpanhuchi indausinouyehuchi una baba vachakuziva handiti wakaona pamenyaya radadzawakaoneshama iri ndozinorangu wanzvazvavataura Wati inini havandizivi ende ndasina mbonzvenga kuti tatisati tasvika kwavari vati panyaya yemunda haye kuziva naye nabasa iti panyaya yemunda pauri kuvakire vanzi vepani apa matauro apaita izvozvi apapesvanisei nepawakamotaura aiwa iwe mamba anonzwa zvaari kubvunza kacho handizvozvo iwe wati vari kuti pairi mwana misheki baba kureva kuti airima pamunda pani unoziva zvimwe zvinhu ka tinodaidi ungokakavara izvezvi une vana vangani izvezvi kuvaka kwakavaka vana havaziva kuti baba wedu vakaitechi even 20 years from now havaziva kuti baba wedu vakaitechi saka unokaonoeka vana vanopenga shomani kuti vatano apo panhaka yababa vedavo kureva kuti pazvaiitika vana vaiva papi wandinzwisawo vachitoenda kusakura minda ipi yewa ini pandaine chikumbiro ndechekuti ivo vacho vakandipa pekugara ndaide kuti vanzwonya ivo vari papi vari panapa waita zvakanaka haurambo uchingopa zvikumbiro zvako tichifamba nazvo handizvozvo iwe wati titsvake vanhu handizvozvo kana vanhu vakupura kuti apa ndepangana ini ndikuita sei tirikubva handizvozvo ndatowanzwa here sabhuku zvavakupura saka according to what you have testified zvikureva kuti unofanira kungochita sei vachikupa pindura kana iwe nokuti uyu ndoziso achangamiri iwe haugoneka kuti uite dispute zvinhu zvakanga zvichiitika mirandobvunza pakagara misheki kwachabvutwa uri kwere ndanga ndisipo waita zvakanaka pakagara misheki kwachabvuta ari mupenyu sabhuku vaivako here kufunga kwavo avasabhuku matauro avaita vaiti mastatements yako ari kuita contradict manje wataura kuti handinobvira ndakasvika kwasabhuku handi ndizvo asi izvozvo apa uri kutaura kuti matauriro avaita maitaura kupi iwe utaura kuti handinobvira ndakasvika kwasabhuku inini pandakutaura ndepekuti inini zvandati vanhu kana vawirirana ini muri kutonga munhu mwana saka munhu wana unokudhira naye avari kumunda ndiwangu rega ndikubetsere mira ndikubetsere people they are obsessed mazuva ano nekuda mari vandinzwisisa
vakuda mari zvokuti vanosacrifice vana wandezvikizisa nyaya ndakutoona kapa by virtue yekuti uyu musikana uyu achiri mudiki ndo advantage yamuda kuita handiti mobva marasira vanhu kure hatidi kudaro vanhu iva vanochema ende kuchema kumanoita misodzi yavo inotariswa nchangamiri wandezvikisa zvati kutaura iweweka ndaifunga kuti seunyoro wandaichitobvona unawo wanga uchatichangamiri zvinoonai zvandandaitawo handiti handikuonere kuzowaniswa pamwe paninogona kugara ndakasununguka ndisina kuita sei kumanikidzika ukadaro wakuchema zvinokwanisa kuita sei kunzwawo pano panenge paita matautaura hapana kunaka kuti ugare because izvezvi tiri kutaura kuti matautaura ndeevapenyu asi muridzi chayakatanga kuvakabani ipapa usafungoti ane zororo kana agona iwewe wakunonogara panhaka yekwake ndo zvinhu zvamunozoona kuti vanhu vagara urwere hauchapera panhu pamagara papi ipapa une chinenge chavo kurwisa kuseri zvese zvataurika ndazvinzwa asi ndinoda kuti nyaya ikuita sekuti iri kutaurwa nemunhu mumwe chete chete saka daida kuti vekwachabvuta vachitaurirwawo vachitakurirwa nenyaya iyi uyatikurira kuti atora munda wavo sekuti vakataura takamboitaura kumashure tikamukurira kutaura kwavo mina ndikubetsere shambari kwachabvuta munondisabhurwanime is part of the family wandezwisisa ndizvozvo hamusi murei kwachabvutere baba wacho uri unzazati kutaura uri unza pandipedza kuonesa azichangamira uya kutanga utsvaga vanhu kwachabvuta nekuti atarisana nedare one ataura kuti nini zvinhu zvangu taita tiri vanhu vangani tiri vanhu 2 najames chabvuta handiri ndizvo saka right now tabva takuudza kuti land haisi yajames chabvuta wanzodza tiri kutaura land haisi yajames chabvuta chabvuta haana mandate yekuti anopa munhu a piece of land without consent from the chief zvatotaura uzinzwisisa sabhuku ava munhu akatouya achinzi ada kumakwa vanotouya kunotaura changamire kuti kuna auyawo munzvimbo menyu naimatano haisi ndiyo procedure yacho anyamfukudza hazisiri zvere saka who is james kuti anopa allocate a piece of land munyika yamadziva amadziva vabvunza vakati ziso rangu ndewe ava achabvuta sabhuku izvi mukuzviziva here vakati munhu yandimuziva saka there are no two ways ipapo kana ukatotaura zvinenge land the custodian communal land is the chief and hakuna allocation yeland inoitwa without permission from the chief sabhuku waona mwana rira kumakwa changamire ndine chibenga chandawana kunogona kuita mastenzi 4 right ndine vana uyu neuyu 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 vandauyawo navo kwamuri kuti mungagone here kuvamaka plus una chokwadi chinenge chakuda kubuda nharo dzakuda kuita mazhika dzakutiradza kuti pane something zvakaitika ndo dzakuda kusimbisa manje kuti mari yangu kani handosvata zvakutaura ndokwazvakuenda manje kana pasina chiripo zvinhu zvakangojeka handina kuchakuona chinombonetsa iwe kuti ubve papi ndiri kunyepera imba asi kana pakaenda elementi yemari now ndo yavakufunga manje kuti mari yangu yakadyiwa najames zvino rakandikubetsere shamari land wanyatsondizo estate property hauitengeserewo your personal gain wanzosetaura state property haitengeserwe personal gain ukaona wakutengesa chinhu chestate uchiti ndikutenge shuga mumba mangu warasika ndoyaona dzinopedzisa vanhu dzaanti-corruption ndo dzaunoona maakupedzisa maakusungwa kuzarikwa chaipo apa ichitorina tichitaura kapa but kana vava vakutaura nemi havaite zvatiri kuita izvi ivo vanenge vakuinvestigata
chii chiri kupa kuti aramba achiita chii simba rakadaro yobva yabuda majiche maitengeserana chii state property right kuvaka kwakoka rega tikubetsera wakaisa zvidhina zvawanda sei zvidhina zvawakaisa zvikawanda sei pamuturi 5,000 wakawaka nesimenti mabheti mangai chimwe chii chawakaisa chimwe 14 beds. Why is it about the way you are? Chimwe. But I'm a bit. Oh, what about the 180. Never can you run? Never can you run? Contract. But I can run. My unit is a personal run. So that's the attention. He cement the other and it's not going to be about 100 days. That's not problem now. As less as that, CKG, he hasn't paid. And what's about it's a good kind of with a real base now. Zvinizofamba munezvona kana wauyawo chitenga chaunogara wakasununguka chekuti unogara usina kutemeseka musoro unenge wakueshangana neplease nyaya yangu yandimakaisakiyo mumasabhuku menyu vanomba ndinogara ndakaita sei takasununguka pasina munhu wandibvisa mafusiro waita basa chose saka uzondiprovidawo nerisiti proof ye5,000 zvidhina hazvinorevengwa izvi tuma documents wotipa mazisi achona tiite zviimbesi pamunda tovana aiwa tidana pakawandana unozoti chondirwadza chinondirwadza chii ndechekuti iwo uchafawo mangwana woita munini ari irresponsible to an extent yekuti achaparadza pfuma yako yese wandinzwisisa kare zvinhu zvaitonetsa mukanyi waiti baba kana vafa vaningina vaiuya kuita sei handiti izvozvo pfuma yese ikashandwa nemunhu asi mazuva ano ndatoona kuti iwo unenge ukati mutse wozi waakuziva kuri kuenda nemutero munhu kana ashanda ashandira vana vani hakusisina ana Babamnini vari kumazuva ano vakangwara izvi tikaenda tosvika ndozvaitika tipe zvihembe zvabhuruku wedu ngatitakura mwiraya handizvozvo togovana chii zvihembe hatina kana mombe yatinotora izvi hatina kana mbudzi yatinotakura ipapa nokuti tiri kuti panofanira kusara pachiraramiwa handizvozvo vanhu havati vafirwa vari kurwadziwa nekufirwa votanga kurwadziwa futi nekushaya upenyu hwavashandukira hazvinyatsotiitira zvakanaka zvinhu zvake zvese izvi zvinofanira kuti variinvesti abve pamundo wevanhu nhau iyi tiri kuinzwa changamira asi nhau iyi vakatozovaka mushure makuti vati mira ikuita sei kuvaka vakavaka neusiku mira ndikubetsere mwanangu hatichemere toti yadeuka yadeuka handizvozvo zvakaitika zvakaita sei kati expense yakaita inkiwa murumo mainzwawo here. And apart, I'm not very worried about lending. If you pay to Baba lend money, pay. Zandanga daita okay. So that real business. I think you saw this out. Mukuta masomanga ndu say to what? Sino zvakutoda tatogara pasi aiwa kana matova yakunoga mauya zogara pasi mukuroti makatozvironga muchitobva ikoko maizoti ega nyaya ichaenda kune umwe kanti tichaihwina asi kana taihwina mudhuri wavapa wozani manzoti zvakatosvonga mudhuri uchivapa imuchiona zvenyu asigahoko muri hama yavo ya muda kuvabatsira panyaya yekutaura taura titi amusoro Nhaka ndinambe chikumbiro chokuti ndofunga baba vaenda tsona tichwa mwana wemudiki anzadzi yangu ndiri kuri kune vanhu ngatione sara apa
Ndani ndikumbira kuti ndofanga kuti akambodziswa nomino muna sikatombomuziva but aingotaura nomino kachimbotaura ndikatombotaura kuti achikonya saka nachimira nhasi baba akadai santi tikangamisa yakamba achita nharo ndikukumbira kuti baba vacho vakamba ngumo ndo vanobhadhara maita zvakanaka baba venyu sikavaona kudhara kuti maitiro avo ndekuda kuurayai mandizwisisa already tatoona mutindi waitiwa kuti vakatombonuvakira vachisiya kumadhundurumani kwavo handizozvo kwavo isete kuti vaise munhu kwavo vakada kunoisa mani kwenyu handizozvo saka munhu iye tikamutibhadhara hapana chatete tagona mandizwisisa hapana chatete sei tagona but chiripo ndechekuti chitofutai bhiu zvinhu zviite sei zvifambe mune zvakanaka uye asakutsutsumwirei same time moyo mugara palendi yenyu zvakanaka iraiti yenyu hazvinei kuti makasiyiwa zvenyu adiki oso kufa kakazvireva kuti hamuchagona kurwira chitaka chenyu handinganzwisisa munokonzinya une building iroro madhoframes ake mumupaura motsvagirwa pasikaite chii mutauro handidi kuti murase mwana wangu ndinoda kuti ndimukumbirire masabhuku awane nzvimbo ikafanana naiyoyo asi asatsutsumuwo futi pamusoro pemudhuri wangaita sei wanga avaka iadvhaisi inopiwa vanhu mwana iyeyo muri kuona vakuramba akambomudyira mari yake yekutanga ndiyaimutivaka kana wavaka chete nyaya yaita sei yapera but hatipedze nyaya nenzira iyoyo mandinzwisisa ini pangu ndoda kutaura ndiri vana changamire vana ava inherero vari kutotambudzwa havana kana chavainacho ini changu chachikumbiro chandirikuisa kurema murume akutaura nyaya yemadhoframe mawindo frame handiti nhaiga zvinhu zvozvitsva handiti ngabvumure zvinhu zvake atore zvinhu zvake vana havana kwavanombozviwana chamberi indoda kuuza chokwadi inherera vana vari kutoshupika vana ngaatore zvinhu zvake zvaakavaka nemadhoframe mawindo frame ngaatore but pamusoro peunherera imana baba wacho maakushereka futi vana uona zvatutaafara kumadhimizibaba but ndimakutopisa nherera izvozvo tosiyana kufunga murema handiti muri kuona zvachitaura uyu muri kuana mosva but akaenda chete pane munhu anoda kuita sei kudya shuga chaiikaita kuti ikaite sei ivhiringika handizvozvo tunotapira tunovhiringa zvinhu ndatomuona anoshava anowana pakashanda dhola chii pa nyange ichitaura napoints wavo but simendi manje haigumurike kata aiwa zvingave nani vakatangira wazvokasameni mamwe matuza yangabhuka atore zvinhu zvake vochitangira wazvokasameni somauniramwe pamwe kutoti vange vanozvikwanisa inherera vana kuti iwewe tikakuamunguwayo hatikuunza kutaura kuita changamire kutiko kutsvagirwe pangu pamufana mira kutsvagirwe pangu pamufana kuita but mukudza gumbo unawo iweso hausi kutiitira zvakanaka musoro because nyaya yakustopiwa kwako iwewe kuti utoiziva musi wataenda kunogadzirisa mugano uku ndopakapfuura kusitopa yekuti musavake handiti mabva maita simba kupfuura sabhuku akakustopa saka nzvimbo unogona kuishaya nekuzvikudza kwakuita mira ndikubetsere wambowaona chikwangwani chavanacho ndiani zoreve izvo wazvibata ende ndo mukuru wemasabhuku muwadhisi 1 2 rega ndikubetsere kwachabvuta ikoko nerawe raiva bhuku chii wabatsirwa here first inzwaka a good speaker must be a very good listener good sabhuka vakanoti nonoke kutibatsira vainotibatsira pacho vaida kuita mwe kubatsira kuvhara chete vane zuva ravati shedza pakiti ava mai vafona vaona zvidhina zveshuku
wakati uyai tichitaure nauye kune vakuru vedu vachitaura ivava. Ini ndakauya ndadhiraivha mota ndokuda kubva kumakomo kwandandiri kuchini maini kubva ndauya. Saka vaiti vakafona vobva vati muna waJames vakati muri kuuya nani. Saka inini ndikati nauya munoda kutaura vaJames chabvuta maudza here nauye vakatienda vaudza. Incho ndafundira chabvuta yacho bata ndandambobvira ndaudzwa nauye ndikati ndo nauye iri kokure handitoti tinonzwa nhau handisati ndavaka ipapo. Ndauya ndikati amai ndavafundira James chabvuta vauya taakuuya navo titaure nauye iyoyo neava. Saka isu takauya ivo vaiye kwavaiya vamhene kwavo vari kumberi vaibva vauya tichibva tabatana tichibva tatora mai madzimai tichibva tauya taibva tafonera vachibva ti aiwa chiregerai zvenyu vanhu havasisipo masabhuku asisipo pakipi paya vadhisimisi isu tata kusvika kati uyai ngatitaura ndindo nyaya yacho tasvika ava takavaona ikatotaura nyaya yacho iyo ava vakati munhu amuritaura ihapo tozotaura kana ari avakandimisa vakati vanhu ivo havasiko kukipa vatobva saka nyaya tosoita zvonouya chiva tatsoakanakaibetsere masabhuku avafana kuita dance tunochunu handizvozvo iwo une munhu wamboda kusimba naye but haana simba shamari munhu ari kutoteroraiza onherera idzi unozoda uri muchitoitawo tsitsi because vana vako vachaita nherera mumuzi wanzozoti dai uchitoita tsitsi nevana because taisa vanhesa vari kuchemera ngowanyika musoro pevana iva hazvizombokupa kuti ushame zvakanaka munin'ina wavo waunaye uyu kana kebizu waitofa mutako watowombera gushi mwana wani handozvibata utori ngowasha wavo but izvo hazvitatidzi justice kuti ifambe chii zvakanaka handozvibata handishaise pekugara mukuwasha asi penherera idzika handidi kuti iwewe uiswe pakati pakushungurudza chii nherera rega vasina tsitsi vasina mano urikuona zvokuita ujames aititi hakuna kwechepei ende kakutovaka iko kwainoya adresi yake mukuwasha ndinzwisise aitoti kana wavaka zvaita sei wamandinzwisisa mukuwasha handidi kuti zvinhu zvikuremere tinoziva maitiro azvoita ava neinherero ashamari kuchema kwavo kunonzwiwa naMwari kuchema kwavo kunonzwiwa nachangamiri nokuti havana mubereki ari kuita sei ari kuvatarira makondo anongoita zvaanoda nenhiyo kana pasina amai vechii wandinzwisisa mwanangu waita basa chose nekundinzwisisa saka uri kudini zvataura inini nyaya iyi zvangu handinagaka vanayo sekutaura vaita inokwanisa madhofuremu angu nemawindo furemu chete imba kana vakada kugarawo izvo kana vachikutsiwe nitakurwa zvidhina isokei nokutakura ndokuisa upenyu hwasununguka zvimwe zvandadatenga vachida kuendera mberi ndokushandisa rumwe kuendera mberi sekuti hadzi ndiite zvinhu zvine makakatarwa panobuda matambudziko akawanda mberi saka apa ndakusiyana navo kana ava ndichidzoka kuna vakandipa vachizondipawo pamwe pasina mutauro ivave usavadzokeri nekuti havasisabhuku in other words tsvaga ini procedure iri straightforward ava masabhuku esa wokurukura nawo wokutsvagira pasina noise ende ndiri kuda kuti ugare zvakanaka because mune mwana wangu handingada kuti atambudziki wandinzwisisa vakuona ivava ende wazozovataura vambenge vada kukurama kuti nezvavakuita izvizvi handizvozvo but ndagara ndazvoona onset kuti uri mwana kwaya uri mwana akaita asi une mumwe munhu anga achida kukuita sei kukuita chidhori cheslagi for his personal gain waita basa mwana